No girl chooses 6-pack over 6 cars. Even 6-pack over 1 car, it's not possible. Stop going to gym. Please going to work. Idiot. Ichi chisendere madzimai ese ichi. Kana tarambana chiudzotwana twekumba kwenyu. Kuti mukoma havasine tumadhora tuya twavaimbokupai. Please tapota. Ziya zvekuti keep your enemy closer ziya. Ndezvekuvarungu chete chete. Kuno kuvatema unodyiswa ukafa kuti fi. Dumbu rinozvimba iro. Udzai vamwe. Zimbabwe. Ukangoona wapiwe phone number nebhebi. Watodiwa. Akune company inopema worksuit. Kune munhu asati apinde basa. Sevanhukadzi dzimwe nhema dzemunombobvumoka. Ungambanza ndife ndakurasa. Nemunhu airase mombe 30 dzine mabhera. Haiwa! Zverelationship here. Iyeyo uri kufunga kuti ari nani. Pane ari kutochema naye izvezvi kutaura kuno. Ndandatogaye kuti ndamuona soulmate wangu. But paakazoti usafona manheru. Mwoyo wangu wakarambe kuzorora. Ivo vakadzi ava vakuda kuti uchimuroora wombomutsikise pamatsiwa. Nekuti avachagari. Vanoinda. Kana muchiti ndinonyepa bvunzai Moze. Paweekend apa petiri kupinda apa. Uri kuroore mukadzi number 6. Vamwe vese vaiti ukagare 2 weeks, 3 weeks. Votoinda. Vana amai. Nyangwe ukaite mari yakawanda sei. Mukicheni mako ngamusagare musine machance. Madora. Matemba. Nemufushwa. Nekuti hama dzemurume dzinongoerekana dzasvika dzisinokupe notisi. Tinogara chikuudza izvoni. Ukaona boyfriend yako ichitombotaurawo newe nechirungu. Ziva kuti wakanaka. But ukaona isingambotauri newe nechirungu. Ameno. Handisi kuramba ini kuti handine mari. But chindipaiwo alright. Nekuti ukandiona ndiri kure unonyatsoona kuti muchinda uyu hauna kana mari. But pendozosvike pedo. Unonyatsoona kuti hey, handina kana sendi zvangu ndikutokwesherawo. MaZimbabwemi. Muri kumbozvishandisawo papiko zvataite kusekondari ziya. Zvinana Rozi, vana Mutapa State. Nana Pythagoras theorem ava. Ini kumesi ndine A. Bati ndiri kushava pekuzvisveta mulife ini. Ndichirungo chanze dzekuprimary dziya idzi. Dzekuti 1 pack yematumbu plus 1 pack yematumbu equal to 2 mapeki ematumbu. Ndakatotore pondo ndakarowe pasi. Izvi zvana Pythagoras izvi. Vana ngarege kuzviitiswa zvishandi.